mombe iyoyo kuti iendeka haina kuenda iri papfuma. Mombe iyoyo wakabatwa nemukadzi wemunhu. Wakabatwa nemukadzi wemunhu. Waibva ndikumbira mombe iwo baba. Wakabatwa nemukadzi wemunhu. Waibva wabvisa vanzi pada mombe dzawachaja. Wachajwa mombe idzodzo bva kudanga kwangu. Wati ndokumbira mombe ndanga. Ndokumbira mombe. Wari kubvuma kuti wakandiripira. Mamutse Peter Jimmy Muzanena Munomen ndiwe chakambire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti tezvaro vanoda pfuma yavo yamakawirirana yanembodzako chitupa zvimubarire dare akutora izvozvo ndi Mamutse Peter achitara kuna Muzanena Munomen. Arudi wacho pfuma ariwe ari kuti arudi wapfuma Wamuru kudira pfuma wenyu mwana wangu anakwashandia ndikudia pfuma. Taura yenyu wewe watezvara Peter. Pamusoro imamo ndikuda pfuma yangu kuna Muzanena tichaona. Pakarora akasiya ndakuda jeredzwa yacho. Makanyorerana here kaunti? Aiwa ina list inayo. List iripo. Anonzi chakasara chibva imataura chakasara tichitoda parutsambo mombe ratikati danga nembatya dzababa mai ndo zvatotarisira papfuma. Paakabvumira totanga paakabvisa tikati zvimwe papfuma akati nayo hazvisiri zviro zvatingagarire. Tine magrosari tine kombera kunhonga matekenya ndebvu chii zvese zvatina basa nazvo. Chatinoda papfuma tichitaura muno tinotarisira danga rutsambo mbatya dzababa namai nemasungiro. pambatya parutsambo haana kubvisa kana sendi. Vakamuchaja mari 3500 iri chi US. Okay. Masungiro apa 500 parutsambo danga mombe 8 dzinotsika ngani? Dzinotsika 5. Saka yakazobvisa 1 pane dzinotsika pasara ne 4 dzinotsika. 4 dzinotsika. 3 dzemari. Mari 200 mombe imwe chete. Okay, 200. Mbudzi 3 dzemasungiro haana kubvisa. Okay. Zvipfeko zvamai haana kubvisa. Mbatya dzese dzababa haana kubvisa. Haana kubvisa. Okay. Right. Iro ndo rora rako iro ndo rinonzi rora iro. 3500 rutsambo, mombe 4 dzinotsika, mbudzi 3 ne 3 dze 200 kuita 600. Zvamakawirirana natezva unoti ndingapokana mukadzi uchinaye halisi wakatora mukadzi wakutora sei wakaramba wakaramba andauramba mukadzi ati chaitika dambudziko randandinaro tere kuti mukadzi aenda kumba adzoke aita 2 weeks and 4 days akabva ikoko airwara osvika kumba orwara futi ndodzokera naye ndaenda pandaenda naye oita kuita zvakanaka todzokera kumba tadzokera kumba zvaitika futi izvozvo futi nhau yainetsa futi panaye yanga nayo pabonde chaipo ndo naye zhinji yainetsa tizame kugadziswa nhau iyoyo. Baba wakati ndini tete hakuna nyaya kwazinoenda dzangu kunze kwandotonga ndega nyaya dzangu ini hapana mumwe anodzidzwa. Ndakambozama kuda kugadziswawo nevamwe but zvakashaya basa. anga ari murume pache zvake. Anga ari murume pache zvake. Pandaitorara chaipo aidira mvura. Right, iyo wadare
Awi. Munoona ungani? Be2. Anonzani. Ari pizo zvimwana wacho. Ari kumba. Anonzani kodwa. Yanzi. Mukadzi anonzani sara yake. Yanzi bima mutse. Bili wokuchiko. Beauty. Chiti chayo. Macharizisi. Akushauda ide. Right, yaine kunetsana kwemusha tingakutauri maningi. Andinoda izvona tezvara wangu 3,500 ngombe 4 dzinotsika 3 200 600 nembudzi 3 nembatya dzababa namai. Zvaanoti Hai baba nditanga. Asi pekuti ndizviwane zvinhu izvozvo. Patori. iyo wadare Iyo mukadzi wangu futi ndaichimuda. Iyo wanotondidzingira baba wakatobva ndirowa manje. Manje watima nematombo. Mwana wangu watongoti ndione wana. Izvi wana wangu warisira kubawa netsana wangu ari panapa. Warisira kubawa izvi. Wakakura sei? Wauna. Mwacha ni gore ari kuenda kubawa ni gore ne 4 months. Manunguzu nditi wangatodipo ndakatoona manunguzu. iyo kwazira ile wadare Mai wakafa. Mai wemukadzi wako. Waripo peni. wari pavo Wachibvuma kuti vazukuru iwawa ndiwo wanoongorora mwanasikana wavo. Baba kwete mai. Wakati tingamotendere panyaya wainzwa nyaya ipanapa ndepfuma. Zvinofamba nezvakanyorwa. Mambo anozoda kuzozinzwa kugadzi. Mambo acho anoita counseling ndizvozvo. Ngatimotare pane pfuma iyi yokuti iwewe hauna apatezara kuda pfuma yavo. Ungabva washayiwa kana yekumbopfuma yakadzawo. Pamusoro. Mombe iyoyo kuti iendeka haina kuenda iri papfuma. Mombe iyoyo wakabatwa nemukadzi wemunhu. Wabatwa nemukadzi wemunhu. Waibva ndikumbira mombe. Iwo baba vangu. Wabatwa nemukadzi wemunhu. Waibva wabvisa vanzi pada mombe. Dzawachaja. Wachajwa mombe idzodzo waibudanga kwangu. Wati ndokumbira mombe ndanga. Ndokumbira mombe. vari kubvuma kuti wakandiripira Yanga nawe waiti ndichadzosa. Mombe iyoyo. aiwe vari kutoti haiwa yakatoenda kupfuma Yakatoenda kupfuma. Ndoni Kuitambira. ndonita kuda kwavo. ndeyawo Ndeyawo. Saka wauya kuno kudare. Wauda pfuma yawo ndeyawo. right iyo zvoita kuti iyo kubata kama unobvisa mombe 3 1 wakatobvisa saka unobvisa mombe 2 yedanga neyamai handiti nembudzi 3 obvisa izvozvo makosi imari yamamunza kudari Anzi mari yamamunza kudai. Yandamunza ku Makabadala mari yesama. $60. 60 plus 10 yamabvisa kuita $70 Vazebhazi kuira njira kwa imari $100. hanzi 100 bhazi kuuya nayo kudzoka nekuuya achiita masamoni vaisa $30 kuita $100 saka izvo zvinhu zvakataura mbudzi 3 dzemasungiro mombe 2 1 wakatora unozvibhadhara rini aiwa hausi siriasi kata kudzikisira kuti zviro zvifamba Chandinoita kuti gore rinoya handapangwa noshanga. une mombe kakumbeyo Handina mombe. Mombe ndandatotenga ndaida kuti bata uchitanga ikabereka ndozirasika. Kusitanga kubvisa wani. Saka yakabva yangu indoyo. Handina na mombe izvi. mbudzi Handina na mbudzi. Asi dziri mbudzi ndoona kuti wana. uchibvisa mbudzi unodzibvisa rini Ndingati kuti muna October. $100 iyo utokupayo kupera kwemwedzi uno wobvisa $100 yawo yemakosti
pa $100 manje handina ngati mwedzi uno mune mwanisungirira. Asirini. Katingoti zvese ipapo ungawani. Kungoenda zvibatanidza nguva yachiro. Kupera kwa October. Eh. Wobvisa $100 nembudzi 3 kupera kwa October. Mombe dzese takupa gore rinouya orima unobvisa 8. Ngopedza uko. 8. Kupera kwezvizvi. Yana uko. 8. June, July. Tokupa July. Mombe dzese 3 woendesa. Asi October usakaendesa tiri kuuya manje kumba kwako tichindotora wewe. Mati 2 chana. Mati mombe 2. Mombe 3. Mbudzi 3. Mbudzi 3, mombe 2. Asi ndokumbiro ipapo. Mbudzi 3 ni 100. Toten. Ipapo ndokumbiro. Kuti mhuri yangu ini ndoda kuchengeta ndega. Enda kumejasi record ndo inotakura nezvewano. Mosimuka.